akati sign yekuti nderake ureuka. Ukanzwa rarema unongotura kubvunza bishop kuti hamuna kuzotopa here zvimwa. Nokuti iro randinoda racho raJesu. Akati muisign yekuti nderangu. The burden is light. Unosati kune vanhu varemerwa nechechi zvekuti havachada kunamata. Varemerwa namufundisi kwete nemweya. Christmas ya baba, independence ya baba, ne independence ya kumana. Vanoremerwa. Birthday ya munhu wamwari, Christmas ya munhu wamwari, independence futi, Easter yake. Zvomwe madzimai taura zati aida kuenda manje. Mafota ari kudiwa nditoriwo 40 pachangu. Mwada kutorusa uninye ino 40. Amen. Samuel was ministering to the Lord under Bishop Eli. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Verse 7 says, and the word of the Lord was not revealed to him. So can it danger because you don't know God, but you are already in the house of God. You are already serving and ministering. Yet the truth and the knowledge concerning God is not yet in you. Danger because Eli is a great man, we need to thank him. Nokuti nyame Samuel aimanya kuna Eli. Eli hana kuzvikudza kana kuda kutora position ya Mwari. Akati support uchiuya kuno Mwari wacho akutaura newe uri muno. Problem ye generation yedu tinoramba timhanya kuvanhu vaMwari. Vanhu vaMwari havachatidzidzisa Mwari kuti apoda achitaura honest. Eli ari kutoti kuna Samuel, usarambe uchimhanya kuno, wangu ndiri mufundisi wenyu ndiri pachechi. But Mwari ndi Mwari wakuti anogona kutaurawo newe. Ndosaka akushayedza asina kubvira anditi taura nempano. Saka inzwa Samuel chidzokera unovata pasaidi pareka. Vakakudana unoti muranda wenyu akateerera taurai. But munguva yedu tikangoziva kuti uri kumhanyira kuno, unoshaye chimhanyira kuno. Teaching yekuti munhu ane neukama naMwari anamate Mwari anzwa Mwari hakusisina. Unotoona nokongana pachechi vachitsakamirira nonzwa Mwari. Kunzwa Mwari haasi magifts, iright yako nokuti uri mwana waMwari. Amen. Kutaura naMwari, kutaura nababa wako. Haasi magifts, marights, ikodzero dzevana vaMwari kutaura nababa wavo. Saka vanhu vakasadzidziswa the voice and the language of God, vanoramba vachimhanya kuna. It's good to have a man of God, but don't replace